kakachivika inini handisi chembere chikazi ndiri chembe yechirume. Zvino iwewe mukorori warwara uri kupenga une mamhepo akutodhunya unoda kurotsepa unoda kunatirwa iwe. Makuseniseni ndakapuwa bota rezviyo rakanga rakazara tumidzi twemipanga reyaiwawa ndikadya ndikarutsa ndikatyera ndichipanja muswere wese matswako akatsvuka kunge munhu akadya mbanje. Ndakafuma makuseri ndikati ndapona zvikazi iko zvino mukorore kana wakuenda unondipa mombe 7 dzekutsika nekuti ndakakutora mukanwa megarwe. Chienda ufambe kwaunoenda iko zvino wapona hauchisina mhepo dzekuroyiwa kwese nekuti kova waitwa nasaru. Ndipo ndipfacha mumasvingo kwanyika nokwira bhazi ndakaona vanhu vakabata maheraundi akanga akazara pikicha yangu zvikanzi dhiraivha uya wegonyeto kunetsa mapurisa akafa akanyora mudziwa akadyara nemagarwe. Ndikati ndini uyo. Ndichisvika kumasvingo ndikasvika kuona vana vangu vakangogara baya mumba makazara nunzi nekachembere kamai kasaru zvikati inini ndini mai saru vana vakwavo haiwa saru avagutare hakutofa nhazi chaienda unokuona. Ndichinopinda kuparererwa ndichipinda mhosari ndikaona sare yangu amasawa ehoyo chaiwo iya yadyiwa yangu parakamusoro zvikaziranesiwe kana muwati 7 drive wegonyeta arimo ari kukwarwanya nawo mukondombera wese wakofa masawa ega sarazara ona kuita kwechivi zvakunoita pano. Zvikazira dhokuta kana uchida kuvabatsira pane mapirizi anodhura zvinotyisa anonzi maretroviral ukavafa vanogona kumborarama kwemakore. Ndakavatengera vose nadrive wegonyeti vakapuhwa vakamwa vakararama. Ndichingofamba paya ndichipfuura ndichienda kumba ndakasvika ndichisangana paya pamaemergency taxi pakamira kanesi kakati kachiti ndimi kadrive uya wegonyeti uya wekunetsa kaimi ndakamuona emandizipepa ndikati ndikatibomba ndakugona hana yangu yabva yarowa ndazwa kufara ndikazwa kupiswa ndikazwa kuti zikazineniwo pandakugona hana yangu yabva yarowa ndikazwa kupiswa ndikati iwe ndiwe mbabvu yangu ka zvikanzi mukwashama akupenga ndikazaiwa ka ndimana mukomari wake ipapo zvikati zita rangu ndinonzi akadzorerwa upenyu hwake namwari akadzokera vakadzi wake vakakwamutiza vese akaita mukati nevanaka upenyu hwangu wakaitwa resurrected again ndikaita